Kulian TV, Team BAT. Asi vanhu vachishamsika, Kulian TV haichatsika. Saka subscribe wozolaika, nechawana zvisapana chichazosha. Everybody say Kulian. Gore rinera kudyi rinopisa. Ndadzoka zvekare mhuri yeZimbabwe. Vadyi vemhiripiri tapindira kuti tinge tichionesana kuti pachange pakamira sei. Night nyaya iri panapa yakadai so. Tiri kunzwa nyaya. It's a 31 July and a lot of guys have been asking me zvichazofamba sei chichange chitika, and you know what, inini ndakagara ndabuda pachena kuti I have no idea. Vamwe vakati iwewe, why are you not endorsing this whole thing? Because you know a lot of guys were asking me privately. I don't know if they were the organizers or if it's the way yavanopusha nayo chinhu chacho. Handinyatsonzwisisa zvangu, but unofanira kunge uchiindusa chinhu chochi uchifambira nezvinhu. So I contacted my lawyer and ndakataura naye about this whole thing. Andizoti iwewe, who are the organizers? Ndine ma questions akawanda ndabvunzwa andatadza kuanswer. So zvikanzi if you can't answer all those questions, why uri willing kuti uda unochimhanyira chinhu chacho? Ndakati inini futi chaakuzoitika ndechekuti the platform that you are seeing does not belong to me, it belong to the people, because this is people's platform. So hapana pekuti inini ndingati inini personally chinhu chandisiri kubelieve ndoita nge ndakuda kumisa chinhu, because inini my stance since day one inoti chi Zvigananda must go, ZANU-PF yacho must go, Mnangagwa wacho must go. Handiti, but zvinofamba sei, anobviswa sei pachigaro pacho? Ndo zvimwe zvema questions zokuti zvinenge zvichitadza kupinyazopindurika, but zvinhu izvozvo zvikanzi zvaitika, I will be the happiest man in earth. Saka ndikaona anyone ari kuita chinhu chake chaari kuningirikana, I can give that person support inenge iri necessary yandinge chikwanisa kunge ndichimupa. But pamwe pandinenge ndisiri kwanisa kunge ndichinzwisisa, hapana pekuti ndingazozviforsa kuti aiwa ndakungosapota zvimwe zvinhu zvandinoziva, because apa inini chinhu chandaudzwa nanzi zvine ma consequences if you are not the organizer, if you are not part of the organizer, and if you don't know the organizers, kuti unyatsoziva kuti alright, what is the purpose of this whole thing, what zviri kubva kunani, you know, zvese izvozvo tsamba dzacho dzagadzirwa here, tsamba dzacho dzadii. So one of the organizers contacted me, akandisanganisa netsamba iyi. I don't think I will hide this letter because this is very important to you guys. I have to publish it as it is, so that imimi ndimunozoziva kwamuri ikoko guys. Imimi handizoziva mabasa kwamunoshanda, you can scan it kuti muone kuti ndechokwadi here kwadi chokwadi, but zvakakosha kuti ndigare ndaisa pa screen so that mugare muchiona. This is the letter, and ndakaisenderwa marimwe zuro. Honestly speaking, ndakaisenderwa this letter marimwe zuro pachinzi vafambira dzakaisafambirwa nyaya dzacho 18 July ndo pavakaningirina. So pari kunzwa ni notification of hold a public demonstration on 31 July 2026. Reference is made to your undated letter received on 17 July 2026 addressed to the undersigned, in which you notified of your intended demonstration on 31 July 2026 in CBD of Mutare. May you be advised that the protocol is not regulating authority in terms of section 3 subsection 1 of the Maintenance of Order and Act chapter 123. May you also take note that any person who knowingly fails to give notice of gathering in terms of section 1 section 7 subsection 1 shall be prosecuted. Yatopera. Just like that. So indangoti iyo tsamba muri Zimbabwe, it's up to you to judge. I don't want kuti ndinge ndiri munhu anotanga kuda kudzosera mumashure, because zvakawanda zvinoitika even pana matsamba. Honestly speaking, zita remunhu wacho riripo akafambira nyaya dzacho idzodzidzi, but I'm not here kuti ndizoti ko imimi makutsvaga munhu nechitupa nechinchi zvake kuti muzo dhilana iye ari kuti ane tsamba yekupolisi this letter. So I don't know kuti chaprindwa ipowa anyone here, munhu wese achange ari part of this whole thing. I am not sure kuti zvichafamba sei, and chandaita kuti ndiuye nayo tsamba iyi kungoya kuzivisa kuti muri Zimbabwe inini handina munhu ndamboita se wanambo letter down on, handina munhu
uyo achiti why tiri kudai soona tiri kutambura takawanda newo kutamburawo chichichi all those things. Why are you not supporting this movement? Any movement yese ndinoisupporta, but kwaunzwa tichiti pane zvinhu zvinoda kutaurwa kubackground kuti mbonzwanana tinenge tine mibvunzo yetichida kuti tichibvunza tichizoitira safety yevanhu. So far pasafety panga pasati paclear, but hanzi struggle yese hakuna struggle isingafiwa, hakuna struggle isingasungwa, hakuna struggle isingadikire zvakawanda zvine zvichikuitika. So before ndisati ndakusanganisa ine vamwe vari kuifambira nyaya dzacho, ndoda kuti ndimbodai so. As a member of March and March South Africa, I would like to say I stand in solidarity with Zimbabweans that are in Zimbabwe fighting for what is right. I want to quickly remind you that as South Africans, we fought against a heavily armed apartheid regime using only stones and sticks. And in the process, we lost people. Some of our people got detained for years, but we never gave up and ended up winning the fight. So, meaning if as South Africans we can do it, you can also do it. Aniyeke ukusaba amaphoyisa ngaphathipa amahamba ngamabhayisikili. Since bashayo Morgan Changarai guy won, seniyabaleka. A lot of our leaders have been arrested. A lot of our leaders have been killed during those struggles while we were fighting for our freedom and stuff. So if we can do it as South Africans, you guys can also do it. So Zimbabweans, a luta continua. Fellow Zimbabweans, power to you. It's time to put tribal and political difference aside and speak with one voice. Why are we against the 2030? Many people, they don't have jobs in our country. Azvipere musheka vaimanzwa vamwe wacho futi haiwe kana zveshuwa anotarwadziwa ngatiisei musoro pamwe chete. Protest iri kuitwa iyi haisi yeZANU-PF. Protest iri kuitwa iyi haisi yeCCC. Protest iri kuitwa iyi haisi yeMDC. It's a protest to save Zimbabwe. This is where it gets interesting. It's something which is being done to save Zimbabwe. Therefore, all activists, all political figures, be vari muZANU or vasiri, who feel they need to raise their voice, they need to speak their message, must come together. Pane organization iripo inonzi Ungano. This organization iri kuleadwa na Reverend Cooper Mtata. BT is there, Timba is there, and many other key players who are there. Senator Chimini is there. We've got Nelson Chamisa, who's got 2 million people. Nelson has got 2 million people. Now, imagine if all these people could come together for the common cause of liberating Zimbabwe. Kana zveshuwa ichitaura kuti zviri kuitwa havasi kuzvifarira. Why can't we put our differences aside for once and come up with a grand coalition? Then we speak with one voice, other than kuti uyananga achitaura pa Twitter. Then when it comes to time to act, the other one chickens out. Vashoma ndo vanonoita voratidzira voita protest yavo in a peaceful way. We don't want something of that sort. Let's put our differences aside. pakaipa mhuri yeZimbabwe zvinhu zvacho zviri kutaurika panapa umwe naumwe ari kutaura matauriro ake ende maonero evanhu anosiyana at the end of the day. Saka asi tinoti maonero ese tinomada, tinomakurudzira vanhu rambai mune maonero enyu, mafungiro enyu, zvinhu zvekuti zvinongodiwa izvozvo. Handidi kuzokunzwaika muchiti zonini handisi kusupporta these guys. No, handinomboti ndine munhu ndangoita se wandinenge ndisina kusupporta nini. Vanhu nyaya dzinouya mauyiro akasiyana siyana, matauriro nyaya dzinotaurwa matauriro akasiyana siyana. Chatinenge tichida kuti tizvitaurire ende muri Zimbabwe this thing munofanira kunge muchizviziva. Bozi ndazoromwa azopinda nemoyo akati iwo chibuda mazviri tiite isusu, ndikati aiwa ka inini ndagara handisi mazviri, but imimi ndimi muri kuzviita, but isusu tiripo pakuzvitaura manje kuvanhu kuzvibroadcast tichitodza vanhu zvamukutotaura zvacho, zvamukutoronga zvacho, zvamukurongera vanhu. Because chinozoitika ndechekudai so munhu asati atora that decision ada kunzwa what is good and what is bad about this whole thing, about chese chiri kurongwa ichi, zvakanakira chi, zvakaipira chi, and then munhu azokwanisa kuzoita se kuzoproceeda
kuti achinopfuurira mberi nechinhu ichocho chinenge chiripo chinenge chikurongwa. Saka inini ndinongoonawo pasinawo chakashata kuti kana muchinge mune munhu ane masaidhi ake mairi arida kunzwa kuti zvakanakira chii, zvakaipira chii, ende chii chimwe chinogona kuzoitika pamberi pacho. Kana zvakadai so zvichinge zvaitika ndinozoita sei. Maexamples ese tinogona kukupai, togona uchiswerera chinhu ichi tichichimhanya tichiudzana kuti aiwa kana mukazodai so pana nhinga akambozviita gore reriya zvikazopera so kana kuti zvikazodai so. So zvinhu zvekuti zvinokwanisa kuita se kufambirika zvichizotaurika. But for now muri yeZimbabwe, without wasting much of the time, tiripo pachivhiti-vhiti. Ndanga ndichizokumbirawo kuitira kuti musazonyoboi kana kune mugonozosira muchisangana neflyer re-education research, please go and support them. Kune vari kuda kuregisterwa macompanies nekuvhurwa ma-FNB business accounts vari muSouth Africa muno vasina ma-work permits kana ma-study permits, ibasa re-education research iroro ndo vanokwanisa kuitira zvinhu izvozvo. Saka garai mavhura macompany because zvemushando zvekutsvaga mabasa zvawandirwa, zvaakutomhanyirwa nemuch and much zvezve. Iwe uchivhura macompany ubva wavaemployer vese nemaSouth Africans vacho vatinawo vari kuita nhungwe dzandidi. Saka gedza tibva takonzwa kuti vari kuti kudiko vakuru vandinawo panapa because hey vari kuratidza kuti vari muchiki nhasi. Ndozvifarira manje zvavanhu vanenge vari muchiki kudai so because ko nyaya dzavanhu vakatsamwa dzinonakidza kunzwa. Vana veZimbabwe, ndini Dr. D. Ndakuchishamarara kwekupedzisira. Ndati musi wa31 budai panze, pindai muroad neruwandu rwenyu mese. Ndini Dr. D. Ndabata mucheka wangu mutema nechimboyani sekuru kakuyi. Hapana munhu anozomboti chikunyeperwa. Zvese zvinotaura nezvigananga zvikuda kukuvhundisirai. Handi ndiri muno. Ndikubako ndakavataura uyai kuchimani uku. Ndoba ndiri. Ndigere nezvikara zvepasi. Ndini Dr. D. Vana veZimbabwe, ndakuchikupai simba. Budai neuwandu hwenyu. Hapana zvinoitika. Never. Vachanyara. Vachapera simba. Ndini ndiri kutaura. Ndiri pano pandiri ndabata mucheka wangu mutema nechimbuya sekuru kaguyi. Vazukuru ambuya nende ndazviona kuti mabatana ende mupenyu hweZimbabwe hwenyika yedu yatakasirwa nambuya nende. Hamusati mambobatana zvakadaro. Ndini rutaura komanda Dr. D, komanda webako, komanda wemweya. Musanditeedzera wanzi Dr. D akabva nekupe no. Ndiri komanda wemweya, komanda webako. Ndakati munhu achazondiona ndimunangagwa. Remember ndakada ndichada zvokumubata ini nemaoko enyu. Ndinomba speaker yekuti ataure ega kunyika yeZimbabwe, nyika dzese dzichinzwa zvavanenge vachitaura. Ndikutokuudzai, apedza kutaura variko vachataura, vachazokupai manzwi. Ini Dr. D, komanda wemweya, komanda webako. Ndiripo. Munizise hatina bato risina murizi ane zvake nezvake. Umwe neumwe ane chinzvimbo chake. Changu ndechekuti ini saDr. D, komanda webako, komanda wemweya, takutora Zimbabwe nechisimba. Asi simba racho nderenyu povo, ndimi varidzi venyika. Handitauri mashoko anodarika ipapo. Imimi povo, ndimi varidzi venyika. Remember, ndambotaura kuti povo ikai inorema kuitaura, irizwa kutaura. Yaimbiwa tiri kuhondo povo. Asi hazvizvi tasingazivi kuti zvinorevei. Neni ndasingazivi zvinorevei. Asi ndakazoziva kuzi povo, people
of vulnerable organization. Bato revanhu vari kutambudzika, vanhu vanokumbunikidzwa zvido zvavo, ndio pofu. Ndo zvatiri kuda kuti zvipere. Ndakambotaura kuti kana iri mbeva ngatibvarurane imbeva iyoyo, because imbeva yabatwa neriva rei reZimbabwe. Kureva goridhe, kana riri goridhe rabatwa nemuZimbabwe ane handa, ngatibvaruranei. Hakuna anoti kwanzi izvi ndezvangu. Why? Hatisi kuda. Nditeererei. Ngatiitore nyika, ndini Dr. D. Tinoironga muzvikamu. Minista umwe naumwe ngaamire paanomira, azvitonge pabasa rake raanenge akapuhwa nepovo. Kwete kuteerera zvataurwa napurezidendi kana prime minister. Wakapiwa basa, iwe chiita basa sebasa rako nenzira yazvo. Kunyanyanya kumajudiciary uko, kana wanzi judge of attorney amene koko, chiita basa rako rawakapikira, wakapa oath kuti ndichatakura basa rangu sezvo ndakapikira. Zvakauzisira vabereki vako vachitengesa ng'ombe kuti uite judge of attorney. Nhasi wakurasa gwara ndakuti wakupiwa mari, warasika mepuka. Ndo zvatoda kuti zvipere. Ndini Dr. D, komanda wemweya, komanda webako. Ndo zvatoda kuti tipedze. Maporisa ndotangane pamuri, muzive basa renyu. Basa renyu nderekuchengetedza runyararo rwenyika. Muzive kuti hamusi ZANU-PF police, muri Zimbabwe police. Police force in full. Zvenyu zvogarira vanhu mumadhiramu kuti chichi iwe. Handi VID iriko. Iwe kumhanyira kumberi kweVID waunotsvaga mari dzako murodhi kuisa imi zvamuri kuita ka? Hazvonakidzi. Kuisa madhiramu, kumisa mota kuti license, iwe unobvunza license uri VID. Ndakuya kwamuri masoja. Basa remasoja nderekudifenda nyika. That is why shinzi Zimbabwe Defense Forces, not ZANU forces, not ZANU-PF forces. Munizisa? Ndo zvatoda kugadzirisa izvozvo. Minista umwe naumwe ngaamire nebato rake achiita basa reunyanzvi hwake. Kwete munhu anoita basa achitya. Niggas. Zimbabwe madhokuta tinawo, mateknisi whatever, hapana chinhu imi. Nyika yese yepaworld pana kwakazara maZimbabweans. That is why Zimbabweans are the most educated people. But the final goal tinoishaya. Tinozopedza hata kuti kwanzi aita mazvake. Let's unite. Unity. Hapana power inodarika inonzi unity. Never. So unity yavapo yebusa 31. Kana hakuna unoikurira. Why? Because ine maporisa, ine masoja, ine mazimambo, ine chi madhokota, ine chi hapana pairi kusiya muchairo hausi kusiya pauri usina kuchaira. Iri kunganza marara tise mubini. Tikuda kuisa ZANU-PF
mubhini. Imo muzanu PF macho famawasi kuzvida nzara ndo iri kuvaruma, asi kamunhu kakwizi kune no nayes, one man one vote. Vakomana, zivai pamunovhotera. Mari ndoziva kuti vamwe vari kutambira nenzara iyi havasi kuida, vakutyira upenyu hwavo. They are being threatened kuurawa. Ezvinhu zvechokwadi, vanourawa. Hanzi kana wapinda muzanu ukangobuda wamhandu ukataura shoko rimwe rinopesana nawo watova mhandu, patori muchokwadi. Saka nyika yacho tinoivaka sei? Ndini Dr. D, komanda webako, komanda wemweya. Vana vazukuru vambuya nani ndinzwei zvandiri kutaura izvi. ZANU PF, I remember chete dzimwe nziyo ndiri kuhondoko, asi dzandakazopedzisira ndakunzwa ndabva kuhondeni kwanzi zainzizvi kwanzi ZANU chiororo. Muri panzwisisa? ZANU chiororo. Hondo yapera makutaura kuti ZANU chiororo. ZAPU maikangamwa. Vakomana vakafira vakasara kumasango uko iZAPU neZANU. Ndo pandakaona kuti mistake hombe iyoyo. ZANU chiororo pakuita sei? Nanhasi bhegi rekuti kwanzi ZANU chiororo. No. Zimbabwe is for Zipre and Zanla. We fought head in hand. For what theme? One man, one vote. We don't want to lose that inferno. Don't want the towering inferno. Kupfuta kwa moto wa Zimbabwe. In Dr. D and Didi. And I will never like it until to the end. We are one people. Let's unite to fight for that fucking crocodile. A crocodile. Mnangagwa is a crocodile. Never be tempted. Munhu akatanga chiregererwa kuti akuda chiona ezvaakutaura akutobhosita manje iye kingdom nyika yakadauka ropa iri in Dr. D ini hazvisi zvakaitika. Ndati vazukuru vambuya neanda musaseti one pindai muroti musatya zvese zvakarongeka. Munangagwa ana masoja never. Munangagwa asina maporisa never. Ndini ndiri kutaura. Mukanzwa uyu mwanasikana wanzani Melody Fazai Chifamba akazora kuchitunguzwa muHarare, but she was grown up in South Africa. That young lady, she's another Jacinta of Zimbabwe, but there is a difference. Hatisi kuzinga ma South Africans isu, but zvivindi zvake zvina Melody Fazai Chifamba ada kuti zviite transparent, kwete zvacha Jacinta zvokudzinga vanhu. No. Uyu ari kuya neformula yake, asana mbona mwanasikana akashinga saizvozvo. Kama musati mazivaka ndini Dr. D komanda webako nditokuudza kuti mwana uyu kamuchinye mauzonzwa zita rake mubve maziva kuti Mukono. Ngoti Mukono. Nongoti Mukono. Kune Mukono wemho. Mukono. Anindi zvoka. Saka nyanda kusira vana veZimbabwe
vazukuru vambuya Nyanda, musambovhundusirwa, never. Mazizi hazisina nyaya nyanga. Ndini ndiri kutota ndiri pano pabakura ndiri panapa. Ndakadaro pandiri panapa pane nyuchi, maruambira, mashato, zvese. Pandiri pano asi hama dzangu. That is why nditi anoda kusa ngaasvike pandiri ndakati ndiri kuchimani ngavasvike. Ndopandiri kuda. Ndozvandiri kuda. Asi ndati vana veZimbabwe vazukuru ambayana ndikusirei shoko. Musatya musi wa 31. Nyasa kupinda zvoi makasunungu. Ndakati imi mungazondiziva here imi ndiripo kuti ndi Dr. D? Komando webako? No. Tinenge tiri tese musambotya imi. Aka mudhara kangwa anza Nyasimba Nyamutota, yeah, something like that. Akataura shoko randakanzwa ini kuti nguva yekuvhundusirwa yakapera. Havana musungapa. Ngazinati baba kopangwa ipapa. Vakamusungunungura. Kurati vamusunungura kureva kuti zviri kuitika munyika havasi kuzvida. Honai vamwe zvavakuita. Vana vekuSiria Mnangagwa. WekuSiria wenyu. Koya uyu wemari uyu wanzani. Wemari uyu kumagoridhe kokoko. Scott chapukanya. Mutema wakashata seregu. Ya. Ndo vanga varonga dhiri rekuti vapfuudze Mudhara Chiwenga. PaChristmas pasapa kumusha kwangu. Murikuzvona kuri kuenda nyaya dzacho. Auxilia ndiyo nyoka yekupedzisira muZimbabwe. Ndoda kumbokuye uchiziva vana veZimbabwe. The worst snake. Nomuti chiko. Python cop. No. Haikaiti. Python shato ine ushamwari kaiya. Noti chiko. Cobra. Black mamba here somewhere like that. Ndio Auxilia. Auxilia Mnangagwa ndiye mukazi umwe ane ropa risingatomboiti uya. Togona kuvaita shake hands na Mnangagwa. Shake hands kuti takagona takauraya vanhu. Murume nemukazi vane ropa risingamboiti. Asi vakashandisa vanhu. Muchenjera kuti vanhu vakashandisiwa vachasvika paugumirwa kuti isichaneta takatumwa. Munzwe mashoko andiri kutaura vazukuru ambuya Nyanda. Vachataura vega kuti takatumwa. Munizvisi. Anyway, mashoko andataura kune vanonzwa vanzwa. Ndakuti zvinhu zvese zvagara zvoda kuita muchidimbu. Asi inini changu inini Dr. D, komanda wemweya webako, ndati nguva yadini yakwana. 31 July munhu wese chero mai ane bereka kamwana kako ezongo chiziva kuti kachanomwa mukaka kuchanotsvaga pekutsvaga kutenga mukaka kangariwe vaZambia hapana anokunetsai. Ndiri kutokuudzai. Ndataba ndotokuudzai. Hakuna mramboti pwe kwamuri, never. Masoja nambuya Nyanda kwete kutendeka Chiwenga. Chiwenga aita sei? Chiwenga ada kugadzirisa kubvisa corruption. Akamboti ndoda kutonga nyika Chiwenga? No. Haasi kuda corruption. Zvapera. Imi mukana mangobuda 31 iyoyo. Free and fair elections. And hatizoda zvombotora nguva.
Iye Mnangagwa akati majeri haana kuzara. Pakanaka. Varimo ngavachibuda. Vamwe ngavapinde fresh. Handi haana kuzara. Kati iyo ndiwo vachanozadzisa. Asi chatoziva. Wese akasungirwa zvematongerwo enyika ari kuzobuda. Ava mbavhaizi ndo dziri kupinda. Ndini ndiri kutaura today. Dr. D. Ndiri kuno kubako kwangu kuno kuchimanimani ndombovanzai. Ndiri kuno kuchimanimani kwaMutare. Shamwari dzangu imhuka dzandinadzo ndekuti ndezambuya neHanda. Ndapedza? Ndati ndapedza. Saka vazukuru ambuya neHanda ndakukusiyai chii murunyararo musanetseka hana dzenyu ngadzirege kurova. Chinobhururuka chinomhara. Hakuna shiri yedenga. WaMwari. WaMweya. Hazviitika. Kutungamidzwa misoro Zimbabwe yese naMnangagwa naAuxilia nevana vake. Avamwe vakapinda avava kuda mari imbavha. Chakapinda muZANU-PF ukapinda ukabuda chete waamutengesi ende unofa. Because anditi watesta dovi rawo wakuda kuenda kupi? Renge group rechi-C10 ndakabva nako kwese Dr. D. Ukabuda vanewe. Why? Because une masecurity awo ekuponda nekuuraya. Ndakauza ndikati muri China dzevanhu. Mwana mudoko doko itai zamara. Mongotora zorova mune chokwadi. Masaka yamakaita Bulawayo yegukura hundi zorova mune chokwadi. Vangani vasakatika muZimbabwe. Vamwe vana pasta vanzi vana pasta ni amene koko vana Masai. Vangani ko vari vatisapia muZimbabwe. Toramba ere takatarisa zvinhu izvozvo. Nekuda kwaMnangagwa naAuxilia. Mbuya neHanda kwandiri vari kuti kwete hazviite. Dr. D. Fight hard. Ndicharwa nemi vazukuru ambuya neHanda. In the spirits of mbuya neHanda. Ndiri kutaura kuti musasetwa nebudai musatya. Hapana nombokubatai. Hakuna. Mandinzwisisa. Ndokutendai vazukuru ambuya neHanda nemashoko iwawa 5 Have a good night.